Chitsauko chechitanhatu chebhuku yamapisarema, Psalms 6. Dhavhidhi anochema zvivi zvake kumutungamiriri wenziyo nemitengeranwa namanzwi avarume. Pisarema raDhavhidhi. Haiwa Jehovha, regai kundirayira pakutsamwa kwenyu. Musandirova nokufara kwenyu kukuru. Ndinzwirei nyasha Jehovha, nokuti ndaonda. Ndiponesei Jehovha, nokuti mapfupa angu anotambudzika. Mweya wangu unotambudzikawo zvikuru, asi imwi Jehovha muchanonoka kusvikira rinhiko? Dzokai Jehovha, murwire mweya wangu. Ndiponesei nokuda kweunyoro hwenyu, nokuti parufu hapana achakurangarirai. Ndiani achakuvongai paShiori? Ndaneta nekugomba kwangu. Usiku humwe nohumwe ndinoshambirisa nhoo dzangu. Ndinonyorovedza mubhedha wangu nemisodzi yangu. Ziso rangu rapera nokuchema, rinosakara nokuda kwavadzivisi vangu. Ibvai kwandiri imi vabati vose vezvakaipa, nokuti Jehovha akanzwa inzwi rokuchema kwangu. Jehovha akanzwa kukumbira kwangu. Jehovha achagamuchira munyengetero wangu. Vavengi vangu vose vachanyadzwa nokutambudzika zvikuru. Vachadzoka vachanyadzwa pakarepo. Uku ndiko kupera kwechitsauko chechitanhatu chebhuku yamapisarema. Mudikani, ndoda kukutenda nokuteerera soko raMwari, ndichiti Mwari akuitirei zvakanaka. Ndokumbirawo kuti mulaikeka, mushare, musiye makomenzi kuti muri kukomborerwa here nesoko raMwari. Ndini wenyu Wilbert Mutoko.